Tine musangano une ma-structures. Ini ndoda kutangira pa-Central Committee, toenda ku-Polity Bureau, toenda ku-Presidium, musangano umu. Wadi kugara pasi vanhu ava. Mhosva chaiyo mhosva yakaparwa na-VP yotaurwa, mhosva yavo yotaurwa kuti wakapara mhosva yakati. Izvo wakapara mhosva yakati muchikota constitution, kuti according to constitution maybe a party kana kuti constitution yenyika moakotera mutemo unoenderana nemhosva yavo yavari kupomerwa. Kana vachidzingwa wodzingwa, kana vachiendeswa kukoti woendeswa kukoti, kuitira kuti nyaya iyi ipere. Tiri kuona vanhu vana vadiki, vamwe vari kutopiwa mutoriro, vamwe vari kupiwa zviizvi vari pamberi kutukirira nevakasidzingwawo mumusangano, watoriwo maindependent vakadzingwa mumusangano. Ivava purezidendi vatorimo mumusangano iwowo waidzinga vanhu iwowo, asi nhasi vadzoka havana kana chidanho mupati yeZANU-PF, havana. Maindependent akandozvimiririra uko, wouya wotuka VP. Kana vaine mhosva, garai pasi member dzeCentral Committee nemember dzePolity Bureau nePresidium yacho, motora decision yenyu. Tati kana vachidzingwa mowadzinga, kana vachienda kukoti, vanoda kundomangara kukoti unomangara kukoti kuti munhu uyu ane mhosva yazvakati pane zviri kuitika izvi. Mauraya pati yacho yeZANU-PF, muri kuuraya government, and muri kuzvifumura vanhu vari muZANU-PF from top to bottom. Muri kuzvifumura. The world is watching you. Vanhu vaMwari, the world is watching you. The whole world is watching you. Kubva 2020